Atibatike zvechopu chopu. Tambo yao yatsvuka ropa manje muri yeZimbabwe iko zvinhu zviri kunzwa zvinhu zvakawanda zviri kutaurika in the corridors of power, zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Pari kunzi zvoni pane nyaya yemaveterans yanga iri kunetsa, vanga vari kumiririrwa nana Lovemore Madhuku, and unoziva kuti pane vanhu the likes of Ananyatsimba Mutota avo vakati aiwa toda kuenda kunopedzerana nevanhu ava kumatare edzimhosva. Saka word in the street zviri kutenderera mumacorridors munyaya dzacho according to my secret sources vari kuzvoni the judgment has been reserved and nyaya dzacho dzanzwika dzadairika, but there is that lady munyowani aripo mukuru wacho ndiye ari kuti hazviite zviri kutaurwa, but bench rese riri kutaura kuti zvoni vakomana ava Madhuku, Nyatsimba Mutota, timu ranga riri kumirira maveterans iri riri kunzi ndo rakaita se rakahwina nyaya yacho. Saka pari kumbotauriranwa kuti poitwa sei. Saka nyaya iri kunzi yakazonosvikawo munzeve dzaHezekia, abva anzwa kudaro ndobva ati kana zvichinetsa ngatingosiyana nazvo because handichadi zvekuramba ndichingostresswa ndichingotemeswa musoro. Unoziva kuti nyaya dzinenge dzangotaurika dzinenge dzangowanda. It's okay, uyu wacho ngaagadzirire vaite se amirire kuzongopinda kwacho because hapana pekuti vanhu munoramba muchingoita same battle every day, munhu anosvikawo pakuneta plus zvinhu zvacho zvinenge zvakutyisa wakunyatsoona kuti batakomana ko zvikazodai so. Ende takatarisa nyaya idzodzo kune dzakawanda dzimwe dzinenge dzichinetsawo vanenge vaintelligence dzenyika dzichitaura kuti zvoni kune chapukati chimwe chiri kugadzirirwa, not that kind of chapukati chamakanzwa chekusaidi kwachamisa, no, but chapukati cheimwe 2017 iri kunzi iri kuita se inenge iri kugadzirirwa. It's something chekuti vanenge vachigara vazvinzwa intelligence dzacho dzogara capture dzichiziva kuti chimwe changa chiita se chichizotora nzvimbo. Saka anything will happen, but nyaya iripo ndeyekuti vari kusimbisana manje kuti chandei choita se tichingoenda nekureferendum kwazvo because vakomana vari kuti zvamukutotaura izvozvo imwe nyaya, but let's go kureferendum handiti. Saka kunyingirikana kwacho argument yemaveteran iri kunzi yahwinira pakuti yakunzi nyaya iyayi inofanira kuenda nekureferendum, ndo pane nyaya chete ipapapa. We all know kuti kureferendum kune zvakawanda zvichaitwa ende kunogona kungorigwa futi kureferendum kwacho, you never know kuti zvichanofamba sei ikoko, but ndo pamira nyaya yacho iko zvinezvi. I'm not saying kuti judgment yati yabuda kana kuti sei, but zvinhu zvekuti zvinenge zvangobuda in the corridors of nyika vanhu vanotanga kuzevezerana kuti mana iyi nyaya ikai amene muri kuiona uzi tikuiona yakadai zvatopera. And that is the reason why makaona paya nyaya iyoyi yakanzi isikwanisa kuzobroadcastwa ichitongwa that same day paitotongwa nyaya that medhara weyo anonzi animal zvitsvoya wekuguruve ndiyo nyaya yatotongwa, and the first lady was there ikokoko. Ndameno maybe macameras anenge achingotera family yacho iyoyo here kana kuti kuita sei, I don't understand kuti mezi dzipi dzine dzichiitika, but ndo maitikira akaita zvinhu izvo zvizvi. And it's something chekuti isusu up to now zvinhu zvinenge zvikuti zvichiri kutongoti shokawo kuti itype ipi, because nyaya dzakaita seidzodzo dzafanira kunge ndo dzanga dziri pafront. But anyway, muri yeZimbabwe tigetimbonzwa magenerals panapa zvaari kutaura kuti magenerals vari kuti kudii. Kuna zvitaura naGeneral Lieutenant Winston Sigauke Mapranga vari kuti zvoni selling out to ZANU-PF is death sentence in case kuna vanenge vasina kuzvinzwa, it's munofanira kugara muchiteerera mashoko aya. Vari kuti these opposition figures thought defending to Mnangagwa's Camp 3 madness would buy them protection. Instead, they signed their own death warrants. The party does not reward loyalty, it disposes of those it no longer needs. Strongly reported or widely suspected cases of defectors who later died after troubling circumstances. Gift Konjana, former MDC Alliance councillor who crossed over and won a Chegutu ward on ZANU-PF ticket, went missing early 2026, later found dead in not on whether internal rivalries or a clean-up operation, another 10 out swallowed by the system. Lillian Temvos, ex-MDC senator who defected in 2021, died at the Avenues Clinic in Harare. Took crumbs from the center, ended up in the ground. Tabeth Chimama, vocal activist who died under suspicious circumstances in later 2025, reportedly in Pretoria. Poisoning is widely alleged. The timing and silence around it convenient for those in power. Linda Masarire, opposition activist
and leader found dead on 24 May 2026 at 43. Official reports speak of health issues, but in Mnangagwa's Zimbabwe, natural cases often smell like state-sponsored drought. The pattern behind the headlines: defectors in Mashonaland West and other regions have died in accident, illness, or sudden collapses. Historic MDC 10 courts were picked off by a car crash, cancer, or poison. Rumor trails: Chekutu and Norton figures disappeared amid factional battles as if being cleared away. This is Mnangagwa's signature: use them, discard them, bury. It is suicide. The crocodile smiles, takes your soul, and then spits out of your corpse. Zimbabwe deserves a future beyond this song of thugs. General Chiwenga is our last hope. After years of broken promises, empty speeches, and empty pockets, many of us are exhausted and in display. 95% of Zimbabweans see General Chiwenga not just as a leader, but as a symbol of resistance, of someone who still remembers what it means to fight for the people. Whether they are right or wrong, this is the cry of a nation holding on to one last chance. Ndo mashoko atiri kuona pano ari kubuda kune magenerals ayaya avaruma vanengara vari muchiki all the time nyaya dzekuti vanenge vachiningirina. But pane imwe nyaya ndiri kuona panapa isiri kundibata zvakanaka zvekare, nyaya iri kutaurwawo iri kubudiswa yekwascott Sakupwanya ari kunzi Zvoni akasponsor 500,000 which is $500,000 kuwedding yekwana Tagire iyaya. But nyaya iri kuzotaurwa pari kunzi Zvoni yet back in Penalonga at the troubled Red Wing mine son by Sakupwanya families are still burying young artisanal miners killed in collapsing shafts, underground suffocation incidents, and violent battles for gold. At this while the men benefiting from Zimbabwe's gold economy toasted champagne beneath Polo Club lights on Harare. The contradiction defined the wedding itself. What took place at Thorn Park Polo Club was the gathering of Zimbabwe's Zvigananda, the political connected businessmen, ministers, gold dealers, entrepreneurs, and state officials known by millions of Zimbabweans to be eating the country alive, while ordinary citizens endure collapsing hospitals and power cuts. Zvakawanda zvichingoenda zvakadaro, nyaya dzacho dzinenge dzichingobuda ipapa. But zvinhu zvekuti hazvisi kutambirika guys, kuti you go out there and spend 500,000 just a gift. Ndangokupa 500,000, $500,000, iwo uchiziva kuti une zvako zvikutokunetsawo ikokoko uri kunzi kune nhikikini. Akomana hazvidi kudaro. But tingaita sei? Ndo nyaya dzacho mamirira dzinenge dzakangoita. But dzimwe dzacho padzinotaurika hadzitambirike zvekumhanya. Munenge makutoti muri kumunyanyira, muri kuzomuita sei? But ndegedza tiisiye panapa, rege ndikusiyei nekuti ndozviziva kuti munenge mune zvakawanda zvekuitawo semunhu wokuti ndenge ndanonokawo kuti ndiwe ndingokudziti gagaga nyaya idzo. But ndisandapedza nguva yakareba. Vanhu vese vari muSouth Africa vari kuda kuregistra macompanies nekuvhurira maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyo, batai company inonzi Education Research, iyo vanokuregistirai, vanokuitirai. Chero uri kunze kweSouth Africa unogona kuuya muSouth Africa macho muno mubva waitirwa, kana kutoti iwewe zvaunogona kutoita ka amen. Handisozivi kuti passport yako inosvika sei kuti zvako zvinge zvichiita. Maybe you know someone who is in South Africa unongoziva muskillful yacho muchapox. But kunyanya kune varimo kudhara muno mujosa manje anditi ndime mukana wavhurirwa imimi kuti usasanetsikana kuti una permit asi urudawo FNB business account ne company registration. Zviri simple mazuwano, chingovabata panhamba dzavo idzo vobva vakungokuitira, ende vanokuitira vari kwavari ikoko, iwo uri kwauri, hazvina need yekutravel. Agedza tinzwe wedu zvimwe zviri kutaurwawo nevakuru vari panapa ava, muzondiudzawo kuti mimi nyaya dzacho dzinenge dzabuda dzese munenge muchizodzionawo sei. Chinoizanu PF Nyamare ndo vanhu vaperekwa, havachazivi zvekuita. Maelections vairiga vachidi, but now rigging machine yavo anofunga kuti hapasisina kuti vanoriga sei. Nandioni kuti vane imwe way yekuti vachariga. That's why vachitiza kudai.
because marigiro avo ese now zvapachini now kunoti vaite regroup chero vakati vabatane ZANU-PF ndio pati yafa machinji tingazvinetsede nekudii but mukaona tikakunda pabhili apa tikakunda zvese tikaenda kumaelections ZANU-PF hakuna ZANU-PF isusu tinoivenga kuivenga kwatinoita tinovenga zviri mukati meZANU-PF leadership yeZANU-PF kana vasina kuchinja mweya wekuadapta vanhu pati iyo haisi right tingazvitora zvedu simbuka tosati vane hama dzine vana vakatorerwa hama dzavo dzikadhisapiya vane hama dzavo dzakapondiwa neleadership yeZANU-PF ichiziva kuti Ningi akapondiwa naNingi but vakanyarara kutizi isu tingati takanyarara nokuti hazvina kuwira isu but imagine kana kuti uriwo nomukoma akangotogwa akaurawa kana kuti akangotogwa akanyamarara hauzivi kuti aripi nanhasi how do you feel those family dzofunga here saka ipapo ndopatiri kuti ZANU-PF guys dai kuri kuti kwauya umwe leader anokwanisa kubatanidza nyika ari weZANU-PF yo zvemasiya one zvavo zvinocapture vanhu izvi must destroy zvive zvisisiko maybe tingati ZANU yava pati yevanhu kuti titi ZANU yakaenda kunuku yakagwa hondo yacho kaita sati like even now mahovhesi edu atinawo atoti ndo mahovhesi chii chaanoita kuvanhu chaanobetsera kuti vakaenda kuhondo chii legacy yavanosiya vapenyu kuti taitira vanhu ndiye zero mahovheti akafa ndio atoda kuti ane respect yekuti vakafira nyika and but dai varipo taiti pamwe vaita zvakati mahovheti aripo vanoda kupora vanoda kudii but chavari kuitira nyika chekuti vakagwira nyika chii chero mukadaidza tinhai mudaidze vamutsvanga kuti chamakaendera kuhondo mukuti makafira nyika ino kana makagwira chii chamauri kuitira vanhu mamiriro akaita nyika dhololo hapana kana anzi then government inongoti mahovhesi ngabhadhakwa chanobhadhakwa chichei hakuna munhu asina hama yakaenda kuhondo kana mafamily asina akaenda kuhondo vakafikwa munhu wese une hama dzakaenda kuhondo dzakafikwa pati rotation yacho ikupanana unongoona kuoga kuti nanhasi kuti shamwari reZimbabwe ZANU-PF zvinhu zvayo hazvina kana kurongeka kana wani vanhu vanoenda pazvigaro vanoba kana vana mugabe vakarekwa kuti vane mapurasi 20 something no action nhasi munangagwa wapinda nevanhu vake vanongoluta kana pakauya imwe next government yeZANU-PF just keep quiet gadzi vonisai vanhu kuti varume mutemo ngaushande kuti vanhu vadzidze kuti kana tichitonga tinoendawo kumajeri kana munhu ukangohla kuti kazva ndinoita izvi zvichandipandukira zvichabatsira mangwana vatungamiri vese vari muZANU-PF kana chii vanofanirwa kusungwa kuenda kucheri munhu wese ane ufumi hwanawo husingafaniri kuti asvike paari ngave koti good example yakaitwa paZambia yalev mwana wasa naChiluva vakaenda kumakoti mangani Chiluva akaluza property ngani but successor wake ndiye akamusunga kusvika Chiluva afa neBP but was fair because aitaura kuti toda marisiti ekuti ng'ombe chero dziri kupurazi kwako wakazitengepi dzimba dzinana Mugabe dziri kunana China wakazitenga sei kana usina maproof ekuti wakaita sei sell that house yodzoka kunyima vari kuvanhu venyika and vanhu kuno vanofamba vane mari dzekuti vana chivhayo vanodziwana kupi next government kana yangouya yokuti vaiva veZANU-PF sei how do you learn vanhu vanodzidza chii kule saka isusu tongoti varume
imi pachivhitivhiti apa mukataura muchionesa vanhu vachata njere dzekuti next government inouya ngaisunge vose vakaba. Zvinoonekwa nemunhu wese kuti ninge uya kuti mota dzaunadzo, dzimba dzaunadzo wakadzitenga sei. Dzimba idzi dzinoshanda zvakawanda kumalokesheni kwavariko, kumaklinics angawande sezvakaita muno, kuti unofanirwa kufamba not 5 kilometers pasina chipatara chawasongana nacho. Makliniki ngawande kuZimbabwe nemari dzakavakiswa nembavha idzodzo. No, mbavha dzine zvinhu zvakawanda dzinofanirwa kuti dziite question and answer. Kana ukonawo kuansa ngazvinge kustate. Whether mamuchiba ngapave neexample yekuti ninge akatonga but wasara ari pazero, achauya uchatonga zvakanaka nyika, achiona kuti akadi panaka. Zvino kana tikangoti vanoba vanongoregai vabe, zvongopera zvakadaro, nyika ichitambura kudai. No guys, Buleni chivhitivhiti, taurai vakomana kuti danai vakuru vamwe muchivabvunza, danai maovhedzi mapenyu hauye pachirongwa muchivabvunza kuti imwi semaovhedzi makagwera nyika inoyi, chinoti ko zvinokuoma kuri kuita upenyu chero kuti muri kubatsira vanhu kana kuti chamuri kuitira vanhu kuratidza kuti makagwa hondo chii chinoratidza kuhla munhu wani kukona kunoviga kana mundaragezi amaovhesi achiti mwoda akafa, but Bible rinoti wafa wanaka. And but kutadza kunoviga munhu wavo nekuda kwemari.